muri pambera pakana mautaura munoita zvimwe chetezvo asi kana muchikudza dare munongokudza mambo chete pamusoro mambo pakwana right mapfumbidze Mavis ndokubvunza kuti uri ndiwe here ndiwe mazvimba promise ndiwe kana mire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekuti tezvara unoda matorwa awo mupe nhatu mbudzi nhatu ne $1,500 yanombo dzako pane mare dara zvokutaura kuti Mavis mapfumbidze achitaura kuna promise mazvimba matorwa arimwe Tere muri maere muri chi pamwe. Ini ndiri wageni. Nani? Wageni. Ndakachengeta mwana. Ari muna regenda. Ndiri. Kurba. Kamera mana. Aona mana. Ya. Mwana uyu ndakamutendera kusvika apedza chikoro ndakamenesa pamutare kuti aite kuti yake yakadai ndopakanyenga nemukomana wake chiri singadinzwasisingadii vada kuponerwa nana mai wacho kusauti kuti nenda ani pataenda kwamutare ikoko tobva ndamubvunza nombondiana akati ndiyapromisa vaibva ndatona newanini wangu patamuterekeza kumukomana wake takaendeswa mudondo musango pamutaro ugomwekunirekutiswa kwasire musango nana mai wacho nehama dzake nana tete wacho kwakusazanzi panapa nekutoda kuita munhu toda kuti titaure neni kati nyaya inotaurwa musango here vanhu vakanyengerana mudondo itana nhungu makaitana ku akati kumba promise wacho tikanzi haana imba akatotopedzera nyaya mudondo vaivaipatatora nyaya tikanzi saka inini munhu ndeyangu asi unoenda kupi handi kwakusati kwamukutsanda kundo kunogara mai wangu kana zvakadaro kana handi kunyanga here andizivi abva adini tikati aiwa zvakanaka isati kana uchiza nzvimbo ndeyako mukadzi wako tadinzakupa asi chititiwe nguva yakuti mwana ungatipedzise chini kosi yake akautopedza kosi yake wompa mazuva ekuti apedzise kosi yake kana apedza kosi yake obva uya kubva kwake kutsanga kuriko akazvikosha saka kupedza kwakaita kosi yake vataiuya kuti tikumona mukomana hanzi mukomana abva amutisa musikana wake kubva tauya muno masitari kubva taenda kufesti ndopatakazomubata manje promise zvikanzi anogara kutsanza guru vafonerwa mai wacho kana kuti yanga aripera tizvizivi wefekti wakati tiri kuya ikoko kuenda unomuziva here zvikanzi zvikanzi tiri kuya naye kuenda ipapo ndopetakaenda isusu nemuroro wangu ari apo svike ikoko zvikanzi kwatasvikaumba kwamai wacho promise wacho wanga asisi andi promise yakatotiza akaenda kutsvano katiaine mukazonya tina basa nekuti vakatiza asi kuti pari popo pake apa ndizvo tikuenda kunomuziva here akatiipo vatamusiya katisisa dina zvakawanda vaiya nemukadzi wani wemwana wangu vatabuda batarini vatadzokera tadzokera kudaro kusvika wakangogara mwana achingoti handisi kugara zvakanaka kudini kusvika azobare mwana wake iye promise anda yakatanga kundifonera gogoimi ndinoenda kuchipatara kwasapi gogoimi ndinoenda yazobatsirwa mwana musikana atamakokoto makorokoto katinonaadini mukurume nemukadzi ndingapindire nyaya dzavo tagara paya promise ya hanzi ndopakazodzoka manje kuchiya kumukadzi kumba kwawo ikoko aane mwana togara kusvika izvizvi mwana akudzoka mwana anongofona mafoni mai mbuya ndikurohwa yowe ndadzurwa musoro kudini kuzosvika ndichimbofonera mai wacho zvandataura nakati mama ini munodi kugadzisa wana munozviona sei kuti wana agara uchingorwana kudaro mai akati havamboziba nyaya dzavo dzinotanga wamubhedroom mavo saka ninobude kwadzurawo saka hawanjeni wananyarara ndopakazoti mwana wavo akati gogoini promise ya baba mkuru wacho ndo akazondifonera inini
Tikanzi ndini mukoma waPromise. Ndoenda kotori mwana wangu ari mupenyu. Panotunzi mutora adini. Ndo nyaya yakazondirwadza izvozvo. Ndizoya kwamama. Kuti ndotore mwana wako. Apa hanzi abviswa pamba paya. Waenda kotsvagiwa pekuti agare korosha. Mukomana abva aona kuti hanzi akaita 2 days here abva adzokera pamba pamai vake. Akugara namai vake. Uye arikugara ega nemwana wake. Saka ine mwanga wakanzwa kuti wari kudhirira kudaro ndiro. Dai anga akaroora, angadai achigara achimurova kudaro. Saka ine ndakwenda kupi? Ndakwenda kwamama. Ivo ndiwo anoziva nyaya dzavo dzovaendetserana. Ini chandirwadza inyaya yekuti akakutora mwana ari pachikoro. Haana kana sendi kana kuti ndiindire mwana wangu. Asi kunzwa mari dzavo yekuti ndiri kurohwa. Tikati ndatizwa. Ndakugara ndega. Iye akugara namai vake kumakwavo. Mai wacho auya. Mai wako auya. Ndimi uyai pano. Uyai pano. Ndiye muzukuru wenyu uyo. Inga makatobata muzukuru wenyu. Right. Akuti saka munoda uri kwalini mate. Ndauya kwamambo kuti mambo ine handina kuroorwa kana chinyi. Asi munoda uri kwanei. Pana pawati mombe 3, mbudzi 3 ne 1,500. Okay. Izvo zviri kutaurwa izvi munotiti nemuroora wenyu taakuisai pasamoni apa mai wacho aionamira munonzani Unonzani? Irene ani? Right. Mwana wenyu mukomana uyu akaitisa Promise, akaitisa munonzani Glenda. Saka pane kusagarisana kwakanaka saka vanoti ari wadayo mambotibvisirawo madhameji ezvakaitika. Handikukwanisa. Ndini ndakatambira muroora ndikagara naye. Wakazouya murume wangu wakungogara nyaya dzavo dzaingotangira muredho. Ndinoshuka kuti ndiri mai ndinobvunza kuti chiitika. Zvekurowana izvi ndaisazviona kuti waikana, pamwe waikana ndisipo ndaenda kwamukadzi. Asi kusaiwirirana pakupindura ndopainetsa. Asi ndakagara naye zvakanaka kusvikira abatsirwe kusvikira pari zvino. Ndakazowaona kuti pari zvino izvi wanawo wasi kuwirirana. Pamwe muroora akuda pake pekugara. Ndopandakabva ndawati tsvagai imba. Muende kugara penyu. Ndopawakazotsvaga imba kuwaenda. Saka ini ndakazongoona mukomana angu haana kuziva kuti chii chaitika. Ndikazomubvunza kuti koseiko wauya ari matauriro akaita. Akati chii? Iye akataura akati kumba ndanzinyo ndikupise maiguru wangu akakurunga kana kaudzika sadza nokutanga ririkoritire mwana. Kwanzi tanyo saka yanga ari kumberi kwemba. Hazvichaitiki kuti nyo apa sadza ranga riri kukwata. Kubva aramba akanyara. Wakazotenhana futi. Tozoona uya auya. Musi wekutanga ndamubvunza kuti wauya nemotikari nezvinhu sei. Ndopandakazotsanangurirwa newakatakura wakati ndangodaidzwa kuti ndimutakure. Asi zvinhu zvese zvapera kuiswawo motikari izvi. Muroora wenyaya ndofunga anga atsamwa anga kungotuta zvese achiti takura zvese takura zvese. Ndochizomuti iwewe zvawadzoka uchiuya uchigara kuno zvikanzi mai ndaitira kuti tingazokwadzana. Mbuya wakanyora tsamba kuneni wakati ndiri kuda mombe 2 kuneni mbuya. Ndopandakazobvunza wakomana ndikati zvinoita here kuti mbuya wabvunze inini chuma. Zvikanzi mimi nyararai. Saka zvese zvawaitika maiguru wakamangara waibva wapa mbuya wabva wafonera ine. Pese pawaingonetsana wasina kutomborovana awakafunga kubereka mwana
waibva wabuda naye wobva waenda vanhu vaipupudza vachivatsvaga maiguru pamwe zotowana vakamira munzinde pamwe kuzotonzwa mwana akutoti akutokosora vanhu votodza kutoti munhu arimo pindai mumba kwakuita zvekupfuwana-pfuwana vanhu vaigarisai nezvi zvakanaka musanetsa nekufunga maiguru vakatiza kanokwana ka4 ka5 wasingaendi kure wachienda kohwanda vanhu vachitendera nemumatongo mevanhu vachivatsvaga wakadzokera mumba tomboita sondo rimwe masondo mairi zvotangazve ini ndo zvandinoziva chete pakugarisana kwavo. Promise mukadzi unomuda here? Mukadzi kunomuda ndinomuda asi kunzwana kwedu kunonetsa kugarisana kwedu kunonetsa. Chii chiri kunetsa? Zvinotangira kubva pakutongotaudzana chaiko respect pakati pedambuka. Takaita semachungwe mairi anenge ari munhu ndikakwanisa kumutsiura dzimwe nguva anenge paine zvimwe zvanenge ichida kuona mumwe wangu vadi kuti apa tapadai iwo wanomuranga kana kuti wanongoti pindi kana kunyange wakati pindi panguva idzodzo kuda kuzomuti kana kumuguma anenge asingachadi. And then kutaudzana munogona kutaudzana ndikajasi dzimwe muzoti ona iwo nguva kana dzanguva tasaone pane zuva uri mushamuwana at least iwo pane zvimwe zvinotariswa kungora handiti iwo at least zvafana pana patiri pane hama uchinipo chikafu nenga yesi unogona kunditiriwa wiri handititarisi kuti pfugama kuti kana kuti asi wese mukadzi wangu ka inge ngotariswa kunyange paine wanhu unongopfugama wondikeso makunipo chikafu zvinoratidza kuti chiremerera kupi pandiri kune wanhu. It's one of the issues anenge nda kuzotaura pamutambo bedroom yedu ndamutoona mumwe wangu unozviitire ndinomuudza kana ndona kana nditariswa nenguva dzaunomuka iwo inguva here dzekuti iwo muroora ungatasirwa unomuka una pane nguva waifanira kunge wamuka wapedza basa rako kana wadondorara kodi kudzokera kundorara. Saka nyaya yakaita seyo imwe kuti iye inobva yaita akakumbata takutotsamwirana dzimwe nguva anogona kuona kuti anzi bamunini kana bamukuru warukisa mukadzi wako kana zvarukiswa vamwe wamutengera nhumbi yawamutengera kana kuti vamwe mibva anenge ada ATM ndomutoona shapa iye sinduzotoda kuita iye sindikuziva kuti uda chakadai asi pane zvinoona mari yatina panapa ngatitambo 7 ndetomboti mazuva afamba pamberi tozoita kuuda chato chimwe chigumbu chaanenge chato paechiti anenge abva kana chinge atsamwa kuda kumubata kumuguma chaivo kanenge asikaita zvimwe zvinhu zvekuti inini kana inini ndichitomuona ngatinotasika semukadzi wangu asi zvimwe zvandotasika kwaari kuti achinge achita semukadzi wangu asi zvakafanana nehembe dzangu idzi nomubvunza chekuti hembe dzangu nini wakapedzisa kudzigeza rini takataka tikanesana pakutaura mashoko tichitiona iwo zvinhu zvakuremera zvoti ini ndakatokura chechi ndichigara ndimukomana zvinhu zvakutadza zvinhu zvidoko zvekuti kana kuzviitira inini ndinokwanisa kuzviitira but kukutsvaga iwo kukutsvaga kuti iwo semumwe wangu ukwanisa kundibatsira pane chi pano zvinondiremera munhu ndota kana uchida kuwa hembe dzako chiwa chawega zvokuti anotosvika kutoti wacheni basiketi hembe dzakako wacheni basiketi hembe dzangu musidza nda kutotora wazukuru ndotowabhadhira ndowachiro hembe mvura yangu yekugeza chekutowabvunza kuti wakapisa kuisa mvura yekugeza rini ndinotonyatsoziva kuti make sure ndaisa mvura yangu yokugeza nenguva dzakati kuti ndikwanise kubuda ndindibatsira ndibate nguva dzangu. Saka ini ndakasvika pakuona kuti inini naye tikagara tinogara takukakawadzana pamwe pacho munhu anogona kutanga kutokudhokonya cheko zvekuti uyo pamashoko mune mataudzana mumashoko nyasa kuno panapa tirika kudhokerana okutokona pamwe pacho mugumisa munetsana last time patakazonetsana takazowa ndikazotonzwa nemakuwa nemuzukuru kuti angaenda kundidaidzira masoja kuti andirowa. Saka zvimwe zvinhu zvekuti unyatsa kuona kuti yesi takagara mumba yesi munhu unenge uchimuda but unenge unyatsa kuona kuti zviri kunetsa pakati pedu nekuti inini ndomuda iye ndoziva kana kuti dano unyatsondida but imba yacho inini nayenga kunzwanana pakati pedu tinenge tiri pamhanda dzinanzvadzi kana kuti vanhu vakasiyana zavo ndo chimwe chinhu chinonyanya kundishungurudza. pamusoro yetangano pane zvese zvawataura ndinopokana nazvo. Chekutanga ndotanga taura ndichiti kubva patakatanga kutorana havanomborudzira wakambondida wakangonditora zviya zvokuti sezvondaneni but waingogara waimbotaura mashoko ekuti panapa pasipa papo waruzogara uchaenda kana waenda uchasiya mwana wedu wese ndotomuona nehama dzake dzaitozotaura kuti kana makuenda munosiya mwana wedu ndechingonyarara
Pangwari Botswana ndobva waizvitaura izvozvo pababotogara mahara pandiri kuuya chete kuenda ngekusiya mwana wangu wadzoka kubva kuBotswana ndakamboita tawirirana but pamati mamusina kana mufaro mekuti waigona kuti ukabata foni yavo waiona mino wasikana kana 7 wasikana vemameseji arazoti wese wari kurarwa navo ndikavabvunza kuti ko vasikana vamuri kurara navo chichiti vaibva vatonditaurira rafu votondirowa paipai wandirowa daro ini ndaibva ndatsamwa ndabereka mwana wangu ndobuda ndoenda kana kunohwanda kosi ndikaramba ndiri mumba imomo ndaingoti ndaikorohwa saka ndaibuda ndondohwanda iwo tangwa nditsvaga kana ndazodzoka pamwe pacho ndaigona kutotembera ndosvika ndechitomba kwavo agariki naye chichichichichi pai then pamashure apa nyaya yakaramba ichingodaro yevasikana hobho ichingoita zvavanoita izvozvo then mama vazopedzera vati panapa inini panapa ndichakudiva kozi munoita noise iwo wakuenda wakanyatsa kuoneka mama wakuti inini mama ndiri kuenda hangu asi ndichadzoka handimbokusii imimi kozi ndinokudai iye achasara yege kuko asi ini panapa ndichatobadzoka chete taiende ikoko wainyatsotaura kuti panapa tangowe hedu but uchasara uchigara wege inini kudzokera kuna mai wangu kozi mai wangu ndowada kwai mai wangu ndotowada kutokurayo panapa uchagara wege ndakazozviti hawo zvakanaka tiri koko kwacho waiti wakauya waigona kuya kana zvekuma10 wauya zvekuma10 paipai ini ndendabika chikafu nechavo waingosvika nekurara hapana ndikawati maswera sei waingonyarara waisambodaira ko ndikati ko chikafu zonzi ndadyaumba kwamai wangu chikafu chachandiita sotochidziisa mangwana makuseni ndotochidya wachingodaro ndofungoti wangoita wiki wachidaro kupedzisira panepo wakazongouya futi kuma12 ndowabvunza mama muripi chichizonza kuti bvunzawo simukadzi wangu iwe panabhori kugarira mwana ndikada kutaura zvanotaura wotondirowa musiwo wakatondirowa kutondidambura bvudzi rangu rese ndabva ndatora mwana ngakarara ndabva ndatotora mwana kuti ndihwande nemwana kuti wasandirowa but waingotibatanidza tisine mwana ndabva ndapedzera ndabuda mbuya muyama ndabva ndatiza ndobva ndikafunga kuti ndikakuramba ndingoti panabva ndigona kutongoora iyo ndobva ndakabva ndaenda kukembe yemasoja kozi kwandinogara kudhuze nekembe yemasoja ndikatobuda kumba ndikatosvika kumasoja kofexecurity yemanheru yayo ndabva ndasvika ndikanoka hapana akadai yakozi pamwe wangu arara ndopa ndikasangana navamwe sekuru so vakachiti mwana wangu urikufamba usiku uno nemwana kwakanake ndopa ndikavatsanangudza nyaya yangu paipai but inga zvakaoma ino nemwana zvinozoda here pai wabva totiti nyaya kuye wadii kuenda kupi kumapurisa wabva tondida ndati kumapurisa kunozagura handinozivi wabva totiti mirandi kudii ndikuperekedze sekuru yaiwa yabva totiperekedza kumapurisa kwaita kuti asvika pasina wani wabva ti ndine nhamba dzanoziya dzemupurisa anoshandira pana mupurisa waya ndabva ndatomufonera akandotiti mazuva ano hatichashandiri panapa ti munomukira mangwana muchienda kupi muchienda kwatisapi kusenderawo apa ndikati alright ndobva ndadzokera kumba paipai iwo wabva tondinyengerera nozoenda kupi kumapurisa kuya tagara futi hapanombopera tuzvezvi wachiramba uchingondirowa chete uchingondirowa pamwe pacho ndaitotiza nemwana wachiramba uchingondirowa chete kusvika mwana akatombokwara uchingomurowa tadaro hatinombogara futi uchiya kumba nguva yapera chikafu changu kubva zvandakatanga kugara tega vanombobvira wakabata chikafu chandakabika washeni wakati zvavataura kuti kwayazaisa washeni yangu wakati usabate chinonzi changu usatombobate washeni yangu usatombowati handiri kuona uchibata washeni yangu wakatotora kawasheni basket wakatora wakaisa imomo wabvaisa hembe dzangu wakati handiri kuona uchibata hembe dzangu kozi wasi mukadzi wangu panabva wakagarira mwana kana warwadziwa uchati uchatora mwana udi wobereka woenda ukakwena panabva uchagarira mahara hapana chako chatinombobvisa zvadaro abva rangu tati gare mangwana acho futi mamwe zuva wabva wauya hameno wangu wakadhakwa here wangu wakadii wabva wasvika wabva noka pahwindo kozi madhoo tinotanga kupinda dhoo rekudining day tozopinda redu rematinorara wabva noka windo ndati mukunoka pahwindo dhoo rakangovhurwa semazoisa munongoita anombonza kudaira kwavo ndakati pamwe munhu achapinda mumba munhu anopinda mumba kusvika ndakatorara kusvika patoedza munhu asina kumbodzoka then makuseseni ndipo wakapinda wachitora bhanji ravo wachienda kubasa wakabva sei wandudza mashoko ekuti izvorizvo inini ndakubva panapa
ndakuenda unogara namai wangu iwe panapa uchasara uchigara wega ndo uchatambura kana watambura warwadziwa uchadi uchaenda kumba kwenyu. Ndakafungoti pamwe munhu ari kutamba wadzoka manheru ndakatodzoka ndikatoti masura sei chibaibai wabva watangototora hembe dzavo chidi wachirongedza ndikati koma kutora hembe makuendepiko zvikaenda kuenda unogara namai wangu iwe uchasara panapa uchasafoti panapa kana ukarwadza uchasunga ukadi ukaenda. Ndakati apo munhu ari kutamba ndotoona munhu atobuda angatorongedza atoisa pasaidi wabva wabuda ndatoona panze patomira kamota ndakatomira kamota kaka ndotona munhu autoti ari kutora hembe dzake autobudisa wangoine TV wangoinayo nechidhivaida chacho zvava zvatobudiswa maplate anga arimo akadzikiswa pasi wabva watora izvozvo vadi wabva wabuda wabvapera wabva wadzoka futochidi wachitora zvimwe zvavo zvasarira sari ndikati koma mukuzvitora mukuzvitorera zvanzeo sandibvudze kozausichi hausi mukadzi wangu ndopane katsamwawo andatanga urongedzawo zvimwe zvavo maplate koti twitese atombobvira takambotenga plate twitese ndezvavo iyo amene twakazvanei obva ndatanga kuzvitora ndikati kana makuda kungoenda nogara pamaiwe nditore henyu zvese mudi muende ndosara hangu ndisina chinhu ndobva ndakatora ndazvisa obva toimota wabva waenda then padaro ndavanga ndaisira wamwe bamukuru mukomawo meseji kuti munin'ina ndo zvaaita atora zvinhu zvakaenda asati kuzoti aendepi ndaisira kuti mama futi meseji titi mwana wenyu atora zvinhu zvake kuti aenda handisi kuzoti aendepa vanombondipindu zvadaro pawakaende kuko kumba ukukuku mazuve kutanga waimbotanga wachiuya wachiita zviya zvekusiyira kana kuti kadhora ngechingwa wachidi but pamwe pacho waisaunza pamwe pacho ndazotopedzira ndazotowapopotera kuti kuda kuti tirarame seko nemwana ndopavaizotuma wazukuru wekumba kuti wadi waunze but pamwe pacho wainyatsoona kuti apa ndiringopiwa zvokungotiwo usafemba but wasikupa nemwoyo wese wari kuita zviya zvokungoitira mwana chete but wachingokupa kuti usamgofe uchikupiwa tuntu sina ane musoro wese pamwe pacho mwana pamwe pacho ndaizotochema kuti kuda kuti mwana adyeiko ndopavaizotuma kana kuti wozotuma kana kuti muzukuru netunhu zvisina ane musoro ongoti vanongozoti mwana chete akadya zvake zvaita ndipichongafana musi unofuta apa ndawadzoti chikafu hakusisina zvikanzi nawo ndida kungokutsvagirai tunhu tushoma tongoti tinosvika muse friday patinoenda kwamambo tokoperera dheroko ende voshiwa vakayati tuhuku tushomashoma tumafuta tushomashoma tongodha wambobiki mazuva mangani vatatopera Valida principal. Nyaya mambo iri kubuda pachena yakajeka changamire. Mukatarisa dai murume uyu ane rudo rwekuti anoda mudzimai. Paakadotora mudzimai achimbomusiya achizvenga achienda kuna Botswana kwese uko. Kureva kutoti zvechokwadi maonero andiri kuita mambo uyu haanga asi kuda mudzimai. Kechipiri ndechekuti iye uyu zvaaiona kuti mudzimai pane zvaari kuita zvisina kunaka awandi mbuya kawo. Chaaitadza kuti iye semuzukuru asvike kuna mbuya achindotaura zvineswa zviri mukati memba yake hazvisi kutaurika, anga asi kuzviita. Saka zvichira kuti zviri pachena ndezvekuti uyu murume uyu maonero andiri kuita ndekuti shuwa statement kutaurwa nemudzimai ichokwadi anga ari kutrita mudzimai uyu zvekuti ati handichadi ndakwenda, nekuti mbuyawa zvawaita wakanzwa nyaya handioni kutadza kwambuyawa kuti wasvitse kuna mai sevanhu vakuru kuti waone kuti nyaya yewana kunesana kwayo kuri pari. Asi mai toro chokwadi ngatimbotarisai sana mai muroora muri kumuda nemuzukuru muri kumuda. Zvamuri kuona inini ndichibva kunoku ndichisiya muroora wenyu anova munin'ina wenyu ndichiuya kumba kwenyu munenge muchiti zvakajeka here? Nyaya maonero andiri kuita murume haasi kuda mudzimai inzira yekutsvita mudzimai zvinorwadza kuti asumuka yaenda. Changamire ini semanzwira ndaita murume achitaura pane paataura kuti anozoziva kuti mukadzi wake anomuda naiye anodawo mukadzi wake. Ndaona sekuti imba yekutanga inoda kutobatsirwa kukanzerwa chaiko chaiko tosimbiswa. Vanodanana sekunzwa kwandaita
murume achitaura ndisandanzwa mukadzi kuti achikudawo murume asi mataura aita murume wanhau vanodanana basa ritoripo nderekuti vada kutonyatsodzidziswa kuti imba inofamba sei ndona sekuti ndo dambudziko riripo kuti murume anobatwa sei mukadzi anobatwa sei kunyange paine zvakaitika kubva pakutanga zvokungoti vanoendera kusango vachinointroducana kusango izvozvo zvese zvinotoitwa pakutanga kwemba but kana mazotogara wana wakagara wese vanofanirwa kuchitovabatsirwe wagare wese zvakanaka ndonase kuti ndozvongodikwa uyo ari kungu akatidzarokote simuka here pamusoro ichangamira inini ndiri mukoma waprovinsi ndafunga ndakambozamawo nepandinogona napo sakukoma kuda kuumbiridza kuti zvifambe zvakanaka ndine maonero angu andakaisa inini kunyanya kunama inini ndinofunga pane pawatombotadza kunzwanana ndikatowati inini kwirai bhazi mumwe kumba kwangu ainini vakanditi inini kumba kwenyu handikwanise kuuya then from there vanoratidza kuti wakazoenda kuna gogo wasvika kuna gogo munin'ina wangu ndakamuti no iwewe haufaniri kuramba wakanyarara ufanira kutevera mukadzi saka paakatevera mukadzi pakudzoka kwaakaita tichibvunzawo kuti wafamba sei anoratidza kuti kusvika paakaitako haana kuatendwa sezvataitarisira isusu because nyaya hombe yakanga iri yekutarisira kuti kana asvika uko sinzi kuna gogo vanofanira kugadziriswa sekuedzawo kwataiita kugadzirisa kunoku kuti imba ite sei imire zvakanaka saka anoratidza kuti kuenda kwakaita nzira wakaenda wasingaizive wasvikako vanoratidza futi kuti havana kuatendwa kusvika vazoita decision yekuti zviri nani kuti tidzoke hedu wakadzoka wachiratidza kuti havana kudii havana kuatendwa nyaya yemuhombe yakanga iri yekuda kutraya kuti imba iyi imire tichitarisira kuti zvinotarisirwawo kumukadzi kuti zvinofanira kunge zvichiitwa kana kuno kuti chimuona kuti imba iyi igadzirike isusu hatina zvimwe hatina zvataiona kunyange tisina simba sometimes zvinozodarika munin'ina wedu pakugadzisa but tine tichionesawo zvimwe zvezvimwe zvinhu zvatinenge tichitarisira kunyange tsvakirai kuno chaivo nofunga taigara tichitoonesa but tine mashoko atakanzwa akakonzeresa kuti tisasvika pataifanira kunge tichisvika because taifanira kunge tatsvakirai kuno but takanzwa mashoko ekuti baba wemukadzi wedu wakafa then after that patachizopedzisira takunzwa kuti baba waya waakunzi wako saka zvakatanga kutinetsa ndezvekuti ko wanogozi chizonzi wako sei iwo wainzi wakafa muhondo tikatarisa makore emukadzi wedu uyu akaberekwa manje hondo yakaitika kare saka hondo dziri kuno idzi dziri kuitika pavana vari 2 dzinoda kuti tibatsirane hama dzekumukadzi nesu but iwo wanoratidza kuti wari kuputsa instead of kuwaka saka ndakambozamawo nepandogona napo but ndakakundikana ndakazvimirira chimbuzi achira changamira simukari manzwiro andaita nyaya ichitaurika ndikuona sekuti muroora haana mubvira hapo gachirungu mai havasi kuda muroora ndochokwadi chandaura kuti kachena nekuti muroora haasi kudiwa pamusha dai muroora aidiwa mumusha uyu hapana kwaimbosimuka kana kudzora musha anga asingarari pamba pamai achisiya mukadzi ari kuiva saka mumusha umu hamuna mbogachira mukadzi uyu semuroora apinda musha wazvare udzasi maonero andaita ndaona kukamudzidzisi kakutobatsira nemume nemukadzi vangakwanisa kuenda kana kuna tete wobatawo mwana yakadzi yavo worayirawo zvinofanirwa iye murume wacho anenge aripo achirayirwawo zvinokodzera kuti wazive kuti kana taamubata chimoti chese chinongosumirwa mukadzi achizvinosa izvo zvokuti chise hachingosumirwi kuti ndazonzai imba ndeyekutoshingirira imba ikuda togadziriswa ndambotanga hangu kubatikana kuti ndizive kuti mbuya wachiti hanzi takatonotongera nyaya pamudono
kushaya pekutogara kuti wanyatsotaura nezvemba dzimba kwakusina kwokuti maituramirwa ine mukomana ndende kumba kwenyu mundosvike kupa kwawo chaizvemo vanonzi kana vanhu vakaonana mudondo dziri kuitiswa fanirwe mudondo asi hadzisi unotongerwa mudondo dziri kuenda pamba kana nhumbu dzakaitwa musango vanodziivaneitisana vanhu vamweni asi hadzitongerwe mudondo kunotoendwa kumba vana vari toda rubatsiro rwakasimba nemi mai muchitomira samai petokati kana mwana wenyu atoya aine zvokutaura wenyu kubva atai inobva matoenda kusaidhi remwana imba iyoyo haimiri inotoda kuti mutomire nemwanakomana nekuti nhasi muchati ndizvo mukadzi wakera ari mbezi obva aenda zvichokwadi pondoya kuti umwe maona zviri kungodzokerera saizvozvo imba munotofanira kutomira samai muchidzidzisa mwanakomana kuti aiwa anotadza iwe unotadzawo iye anotadzawo garisana zvakanaka motomira pakadaro kwete kumupa imba kumba kwenyu zvekuti agara achisiwawo mwana wevanhu pamwe anenge akutofa nenzara ari ikoko asina andozomboona aiwa hazvifani kudaro imba ngaimiswe sema irikuda mudinga utsikerwa zvakasimba pamwe kutaura zvingwa kunonge kuchinetsa ndinokwanisa kubuditsa here kana mameseji anoratidza kuti zveshuwa ana mbuya wacho achikura kuti ndikuchengeta mwana kana even kana ari masoko anobuda inini muzvima yangu achitotaurawo. I think now wanao wanoda counseling and counseling inotora nguva yakarebesa and kazhinji rudo nderwanai vana mai vana vakoma vanotoumbiridza kuti mhuri imira asi ndichiona pane dambudziko guru pakati pechi vanhu vaira nekuti zvo zvavo vese uyu ari kuti chese chaitika anondotaurawo kune hama dzake uyu chese chaitika ari kutaura kune hama dzake saka imba iyi kuti imire taakuti isusu vanhu ngavabhadhare vanofanira kuti vabhadhare pakati o kuita akabhadhara pakati o anoita uswa nemukadzi wake nekuti sekutaura kwaita ati ndinoda mukadzi wangu and hapana chati chabhadharwa wese vari kungoti hapana ane value. Tinoziva kuti munhu ungabhadharira kana iri hembe ikadhura unoita value nehembe yako nekuti unoziva kuti wakaiona nekudii nekudhura. Kana uri mutsoto unongoti kana dei kana kuita chikoropo wozogeza hako mangwani unokwanisa kuita chikoropo wozoigeza wozopfeka nekuti unoziva kuti mutsoto wepamba. Saka hanzi tinoda mombe 3 mbudzi 3 ne1500 saka chii chinofanira kuti chibhadharwe kamambo panyaya iyi pakabata kwapfuma zvabva zvaita saka mombe 3 nembudzi 3 zvinhu izvo izvi hondo yese inobva yapera pamusoro inini baba wapromise mudzimai wangu asikakasiyana redu asi tiripo pakubatsira kumirira mburi yangu kugara kwenyangano indezvimazvinji kufunga kake chipiri kano kuuya ndakunza kuti nyaya yapai wamangara pachangamiro pakutanga ndakauya ndichiuya kudzoreredza wana kuti mugare zvakanaka. Waroora wangu wachindiita sei wachindizivawo kuti kana pane kukanganisa kunenge kuchiita murume wako unofanirwa kuuya kumushako inyanga muroora kuti muzive ndipo pambapo ndipo apa. Kana dai pane kutadzirwa kwamunoita munofanirwa kuuya kuti baba tikutadza kugarisana. Inini ndinogona kuziva kuti chii chiri kunetsa muroora, chii chiri kunetsa mwana wangu. Saka kakairi kuuya manje kechipiri kanako ndakungowira kuti ndiite sei ndingonzwe dziri mhosva chete kugadzikana hapana kumba havasati vatoziva kuti wauya nemuroora sekutaura pandakaita zvokuti kana dai ndiri kunyepawo muroora wangu pandakauya ndichiwapa kanzilingi yekuti handidi zvezvo ndoda kuti mugarisane zvakanaka. Asi ndaakutoya ndaakunzwa kuti kuno hatisi kugarisana nyaya yakwenda kudaro watezvara aite mbuya ati hanzi ndaakuda kubhadhawa
pfuma yangu zvakati zvakati. Tikati saka kana nhasi unokuri kuti tibhadhare pfuma yacho tiri kuipa ani? Kuna mbuya here kana kuti kuna baba? Zvawari kuti baba hapana. Right. Mwana akakurira kwa mbuya. Handiti. Saka mbuya wane kodzero yekuti yekurodza mwana wakakura naye. Asiri marezva. Mwana akakura kwani? Kwa mbuya. Saka kana mwana akakura kwa sekuru kana kwa nambuya, mbuya wane kodzero yekuti yekurodza. Saka pfuma tiri kupa mbuya. Tezvara akazouyawo kuti wooneka tezvara sekuti anoenda sei kune mwana wasina kuchengeta? sezvo wakuti tezvara akafa asi wakuti nhasi ngati tezvara wacho iye kana hauiti tezvara pakungotunda chete, unoita tezvara pakudini? Pakuchengeta. Handiti? Saka iro harisi dambudziko renyu iro. Murumba harisi dambudziko renyu rekuti mudii, nekuti uyu akamuona mwana achigara nani? Nambuya. Handiti? Akadii kuti paakamupfimba akabvunza kuti una baba here? Uyu akati handinai. Akati kana usina baba ine handikudi, nekuti hauna chii. Asi akamuda zvakadaro nekuti kwaaigara akati kura ainani? Aina mbuya. Saka iyo hatiitongi nekuti ndokwakamuwanira achigara nani? Nambuya. Patanga akasimudza pamusoro ndakamira ihanzvadzi yangu baba wangu ndada kuti ndedzimba undibatsire nokunga promise uyu ndichovatora wazukuru wangu wese wakadai uyu takamuchengeta kare kamwana kadotoka karitori kashecha. Tabva ipapo noizi yese ichinetsa waiuya mumba mangu uchigara uvhekero uchitaura kuti sekuru dhumini pane zvinhu zvadai glenda hapakati zveshuwa awairara musangwa wechienda kunotsvaka wechiradza vanhu vasikatomboiti uyu akamboita umwe mukadzi akasanganiswa wari wairava mukadzi akatoita uyu akatosara aripo. Ndikati ini ndiri sekuru wenyu glenda ndinozvinza zvomudaro echindifondera kuchemwa ini ndiri sekuru wenyu ndipe ntauro napromise. Ndikataura napromise nokuti akutotanga tondiziya panapo promise ona ndiri sekuru wenyu svika kuno kumba kwangu tigare tione kuti dambudziko riri papi. Either muzukuru wangu ndiye ane dambudziko or iwe ndiwe une dambudziko. Chounotya kuti uye kwandiri chii? Indiri wamasekuru. Sununguka kuuya muzukuru. Mashoko akabudepo akataura zvakawanda. Ini sekuru handitsikiri. Handifi ndakatsikako zvachose. Handitsikiri. Inosaka ureti ndochiuya here ndikamuregerera yacho ari kuchema ndochidii? Ndochiuya here tigadzire nyaya yacho tinzori zvakamira sei? Handingatadzi kusvika kumba kwazukuru wangu. Ndowazukuru wangu. Zvikanza inini ndandi ndinotobaya vanhu nendandima. Ndinobaya vanhu nendandi handidi kuona munhu kumba kwano. Nemuzvo. Pautona kuti saka pane nyaya. Nokunga mbuya kuda zvinanga kuda nekamwana. Ndiye aidza kubatanidza zvese. Ino uchidii ndiye aitotaura napromise. Uchibatanidza zvese. Isati tinoda kuvenga uyu pamuzukuru totomunda. Bati zvataurwa mashoko ataurwa pekutanga chaicho. Uyu hadi mukadzi uyu. Ndokutaura chokwadi. Ende pfuma kana iri pfuma zvamataura namushuwa. Pfuma ngayo tinotoigashira. Hatina takamuchengeta mwana here. Hapana chinhu chanetsa kumuona tiripo. Ora sekuru mambo wataura kare kuti rudo harumanikidzwa. Chechipiri mambo wati ndiri kuisa inonzi value addition kana pamusikari unofanira kuroora kuti aapise chiremerero musha mawo. Ndopatakatara. Ndokumbura wangu kubvunza inyaya kuti nyaya dzawanda kuenda kuenzama kuenda kwezveshuwa ndakazama kuenda ndipambotaurika inyaya yekutoti akambotanga ambopinda anotanga asvika mumusha nenyaya yekuti inini pamwe pacho ndatoparamba katozi inyimba yakazodzoka taparadzana but zvisinei ndakuda kudzoka pakuti zuva ranhasi ndasangana nesamona nditi ndokumbura kubvunza kuti zvawandimhangarira wauya kuno kutirambanisa here kutigadzisa here kana ndikuya kubvisa pfuma kubvisa pfuma. Ingandirosara pana papromise kuti mambo wati ndiri kuedha value pana glenda
tiwoka muona umoni akachinja maziso mavo muone semukadzi. Right, tingataure nekuti counseling haibatsiri kune vanhu ava nekuti vane mafungiro ari kudii, vari kufunga kuti vachaona ngirozi inobva kudenga ichiita mukadzi wake uyu. Nhau yekuti uyu haunzvengi nekuti iwewo wotaura kuti nekuti hapana baba, unoda kumutsvaga iwewe baba wake, iwo baba wako wakamuramba ari mwana muduku. Zvasiyana panemi mauya nhasi, ini tatotofunga kuti makafa kaini, nekuti ava ndivo vanga vari kuti mai vangu haana kumbotaura iwo kuti baba ndimega matozobuda panapa kuti pana baba. Muri kuona kuti pfungwa dzavo ava makafa. Nekuti dai wanga muri wapenyu wangadai vari kutaura kuti tina baba, but havana kutaura baba. Kana daro tatotofunga kuti isusu ndivo mai apa nekuti makafa imi. Tatatoisaba mai. Tisikazivi kuti baba muripo. Ende hapana wakosunungana wenyu Esau, hapana ambotaura kuti baba vari panapa. Pauya mai apa mukadzi wenyu anamboti baba vari panapa, ndiuyi pamberi apa kugara nekuti baba varipo. Ngei nekuti makafa. Mupfungwa dzavo makadii makafa. Vana ava the same zvakaita vari kutotedza mai, kurambana kwamakaita ndo the same zviri kushaya kuramba iri kudii iri kuenda ichipinda. Saka varikufanira kuti wabhadhare muchibatsira imimi kuti muite mupenyu pakundobhadhara zvatakutaura izvozvo. Dare warikufanira kubhadhara chii? Taapa kubhadhara warikufanira kubhadhara chii? Changamire, ndaona hangu kuti ipapapo kuti zvigadzirisike zvitonge zviri nani. Machadhira akamboita mbuya wacho, ndoona sekundotiwo kana kuri kumari kupfuma yemombe zvakatonaka zvavakataurirwa. Handioni paine dzinoda kuti kumari ndiko wangazochemawo zvishoma. Ndoona kunge ndo zvingaitwa kuti wange zvinoita Changamire, ini ndiri kuona kuti Changamire apa pakakodzera kuti mukwasha abhadhare mombe 3, mombe yababa, mombe yamai nemombe yematyorwa, nembudzi 3 dzemasungiro, nemari yavo yemakofe yavaunza kudai. Nditi Changamire zvakara mumbuya kwabhadhara mombe yamai neababa nematyorwa nemari wataura achibva kubhadhara vakadaro. Right, munondobhadhara mombe 3 dzataurwa 3 idzo. Mubhadhara mbudzi dzemasungiro dzemuzukuru wenyu. Right. Izvozvo madamages amuri kudii, matyorwa amuri kubhadhara. Kana mazofunga kuroorana mazuva anaya nemitemo yako, kuroorana yakunzi vanhu munodi munofanira kutanga mawirirana kuti tiri kuda kuti tiroorane, munochazogara pasi. Asi izvo takubvisira sai madamages ekukushungurudza nekuitisa mwana wewanhu pasina kuwirirana newabereki wake, mukagara naye muchimushungurudza. Tiri kutoona kuti muri iyi muri kushungurudza mwana wewanhu. Saka munozvibhadhara rini? Mombe 3, imwe mombe inenge iri 350 times 3 inobva ita 1050. Mbudzi 3 imwe chete $40 inobva ita 120. Makosi amakamunza kudare imari $60 ne$60 yemakosi. Maisa ne$10 yamabvisa nhasi ane $60. Saka yese inobva ita mari 170 plus 150
1230. 1230. And it 1230. 1230. Right, unoibhadhara sei? Changamire pamusoro andofunga nemamira akati zvinhu zvaanoti anonyatsotoziva nemutoro undi zvinhu zvacho zviri kutonetsa saka vanotombonipawo nguva. Unoibhadhara sei? Maita kuudzai padare maapadare munozvibhadhara sei? Taona kuti baba vari munomu. Ndanga ndokumbirawo kana kamwenipo kana kodi unondoita sei? Amai, munozvibhadhara sei? Nekuti tiri kuuya kunotora zvinhu kubva kwenyu unotengesa. Baba, uyai apa kuti apa. Amuka. Vakamurodza nezita. Murodza nezita. Ndanzwa pachitaurwa nyaya yekuti kutora zvinhu handisi hakuna rimwe here kwokukwira kwakadarika kwatiri pano kana kuenda kumasiku okotsamu. Right, taakutokuisa cheri tototora nhasi wozokwira tatora. Wozokwira ka aripo matano. Handina mari pazvinhu. Unotora kuvabereki wako wozokwira kumatano ari kumusoro tatora. Gagare inonogara kumusoro. Inonogara tozotora tosimuka tototora kupa kwamai wako. Kushora muri 3 ende munogare pasera todhira nemitaenga kuti anyatsoendesaaiwewo nzvimbo wasungwa wedu watombogara wawasungwa muri 3 apo atosungwa nekondeti unyatsozoenda kudaro nepamusoro wakasimba uine nyaya nekuti yese zvanga usina nyaya patinotora kuti uchenga uine nyaya right imi chipomirai muri mudhuze